Hello guys, tokuchingamidza nechirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zita ndinoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete makasimba here kana pane munhu azotambudzika pano panyika ndini tete kunze uko kune ndururwane dzoga dzoga kana munhu ada hake kukoroya. Inini vatete ndakaroiwa. Simaroyero echikind ichi handisati ndakamboona vatete. Ndinobuda majuru kusika rudzi kwangu. Ende majoro acho anoda pane vanhu tete, mamwe achikwidza negumbo rekwa-right, mamwe achidzika negumbo reku-left. Vanhu vanotofunga kuti ndakaromba vatete. Handina kuromba kwete, handitombozivi kuti kuromba kwacho kudini. Asi ndakasotewa, ndakaroiwa, ende munhu akandiroya ndinomuziva. Vatete mukadzi wemumwe murume anonzi Martin, andakambofambidzana naye. Chenondirwadza panyaya vatete ndechekuti Martin wacho akati ndisafa ndakamutsvaka zvakare uye ndaive ndapumha mukadzi wake uroyi. Vatete ndiani akamimba nemurume akasanyadziswa. Vatete ndakasangana naMartin ndiita shopping yangu muPick n Pay. Apa situation yandakasangana naye was embarrassing. Taylor aisada necoin rangu achinditi nditore something pachange, asi ndini ndaida coin rangu. Ipo pandanga ndakamira ndese ndaida kunokwirisa kombe. Yakaita here muchitoro sekuti ndaiza kuti coin raive mumushopu vaizangoda naro chete. Nekukura kwakaita shop kugoshayikwa 50 cents. Zvese izvi zvaingova maziso aMartin. Apa kagrocery kacho hapana chaibisika. Zvose izvi ndaizvida. Yakaita meremere kusvika Martin aofa kubhadhara vatete. Ndakamira panze ndikatenda Martin akatoti ava kusefa namba dzangu kuti drama queen. Mukutaura nekutaura ushamwari wakadevelopa into rudo. Hapana pandakambosuspecta kuti kumba kwaiva nemunhu. Even pandaispenda nguva naye vatete, hapana pandakambosuspecta kuti kumba kune munhu. No calls, nothing. But kana ichita aiva kachimaster chigame chacho. Ndava mu6 months ndichifambidzana naMartin ndichidzwa kuti zvakanaka kuva pano. Ndaiita kunzwa mafindifuwa vatete kuva kuti pano ndakapinda neRiver zvose nerwatata rwacho. So imagine mahora acho vatete. One day ndichifonerwa nemumwe mukadzi achiti ndisiyane nemurume wake. Ndakatoridza chikwei chacho kuti murume upi, sokuti ndaive ndisina murume munhu wandaifambidzana naye. Vatete ndakatokata foni zviya zvekuti inenge wrong number. Ndakazosenderwa mascreenshot emamessage andaitaura naMartin. Ndaiva ndabatwa asi ndaisava neshuwa kuti aiva mukadzi wemumba chaiye chaire. Ini nemuromo wangu nemaoko angu ndakapindura kuti murume chibage tinomedurirana. Ndiye bayei send. Vatete ndakazobvunza Martin kuti kosei aiva asina kunditaura kuti aiva nemudzimai. Martin akangopindura kuti Melo anopenga, ari kuramba asi kubatira pazvinhu zvakapera kare. Zvakandipa power sekuti ndaizviona ndiri the next Mrs. Martin. Melo haana kuzombotaura neni zvakare, akangoti taizoona kunowira tsvimbo nedohwe. Aiwa ngatibvirapo ndiko kwakava kufunga kwangu. Tsvimbo nedohwe zvaanozivira kupi zvakare. Ndaiso tainge takaitawo mupanda kuchikoro. Aiwa aindiudzei 10 years later after kulevhula ndaigona kuisa mazita mumupanda yawo. Ko vatete ndaigozivei kuti ndaidzingirira mhepo kuzama kutora mhepo kuiisa mubhodhoro. Rimwe zuva takati tapedza mutambo wakuru naMartin, ndakadzakamuka kuvaviwa kuita senge ndiri kutsva like. Ndaizviziva kuti hazvingave zvirwere notapuriranwa pabonde, sokuti ini naMartin tanga takaenda kunovhenekwa ropa tikatestwa zvirwere zvose, tose taive takachena. Mupfungwa dzangu ndakazviudza kuti maybe inyaya yekuti kwainge kwapisa saka maisi infection anowanda. Asi ndichitarisa mafambiro nemaitiro aMartin vatete, kubva zvandasenderwa message ndamukonfranta aingotsvedza semuramba. Vatete foni yaigara iri pachidhenge zvokuti ndaiti kana ndinaye hapana kana message or phone call inopinda. Deep down ndaipembera kuti ndaive ndahwina Martin. Melo aiva asvava seshizha radonha kubva mumuti. Vatete ndakazozvidiscover late kuti no, ndakatambwa nyowani mutaundi kutamba naGringo. Ndakazoziva late kuti Melo aiva asina kurambwa okuramba. Vatete Martin naMelo vaive vari very married and very happy. Ini ndaive ndichitsotswa sapatina yangu. Ndanzwa kuvaviwa kudaro handina kuzvitora serious. Martin akaoneka akaenda.
ndainge ndazvidza kuti pari handibvi, ndaitozoita chiname. Zvagara varume vacho vatori vashoma. Manheru ndavata ndakanzwa kutsva zvakare kunhengo yangu yakavandikana, uye ndainzwa senge pane chinhu chiri kuda kubuda. Kwakadonha rinonzi zimoyo rechuru. Pamwe vanoriti zimai rinenge rakaita chena so kunge mavhu ari soft. Vatete papo ndipo ndakatanga kurohwa nehana manje raiva rapinda sei. Zvaiva pachena semhanze yembudzi iri pabvi kuti ndaiva ndaroyiwa, uye muroyi wangu ndaimuziva kuti ndiani. Asizve kumunanga kuti uri muroyi kwaisaita zvakare ndaizosungiswa zvichinzi ndapuma munhu uroyi. Asi vatete ndaisava vari dhangu, ndaizosvitsa nyaya yangu kuna Martin. Martin ndiye aizopedzerana naMelo. Ndaive heels over head ndiri murudo chai. Pakabuda zimai riya ndakatanga kurumwa kunotarisa kudai. Ndakaita kuona majuru akawanda akandikomba pasikarudzi yangu. Ndakanodzisa mvura inopisa ndichiti ndigeze kuda angatsva, asi hapana chakabatsira vatete. Ndakapindwa nechando, hakuna chirwere chepabonde chakadai. Zviri obvious kuti hapane ushereketwa hwayo hwaitya pandiri. Ndakaenda kuchipatara ndikanotsanangura zvandainzwa. Vana mukoti vakatarisana kuti ndofunga brain dzangu dzagujunuka. Kwai iwewe majuru pinda hapati kutarise. Ndakatariswa paya havana chavakaona vatete. Vakati ndidzokere kumba ndisavapedzere nguva. Majuru STD did not exist muvocabulary yemedicine. Ndakadzokera kumba vatete, kungwara kuya kwapera. Zvavanoita vatete majuru aya anoda pane vanhu. Kungonzwa mavhoisi evanhu anotanga kumacha ine single file. Mamwe achikwidzana negumbo rekwa left, mamwe achidzika negumbo rekwa right. Majuru aya they are so organized vatete, handisati ndamboona zvakadaro. Vanhu havachadugara pedo neni, vakandiona vanotiza. Vazhinji vanofunga ndakaromba. Vatete handina mushonga wandinawo, nditongoriwo victim. Kana akanoungana anenge achindiruma vatete. Ndazorwadziwa ini zvekuti ndinogara ndichifamba step inenge yedhadha. Vatete zviri kuitika kwandiri ndiko kunonzi kumunyiwa ndichifamba, zvandiri kupera ndichifamba naye. Ndakambozama kufamba kubva kune vanoita zvechivanhu asi vari kutadza kuzviroyonora. Mapostori same issue zvakare. Vari kuti akakugadzira ndiye anofanira aniroyonora zvakare. Vamwe vangada kuzwa kuti Melo akandiroya sei. Melo akatsvaka mushonga, akapfeka kusapatina kwake, akatamba mutambo wevakuru naMartin. Martin akauya kwandiri tikatamba mutambo wevakuru zvakare. Ndikatransferwa mushonga kwandiri sezvo vatete Martin anga asiri target, ini ndini ndaiva target. Zvakabva zvabata. Martin akangoita career weuroyi hwakaipesesa. Ndakambozama kuita reach out kuna Melo kuti ndomukumbire kangamwiro vatete. Akangondipindura kuti varume chibagwe ngatidamburirane. Hana kana kuda kunzwa zvandaitaura. Nekupererwa ndakazofonera Martin ndikati auye kuzondiona. Ndakatsanangura nyaya sezvairi. Martin akamuka achibhenengene akati ndisafa ndataura anything, chifumuro chaicho hachisivi. Akatobuda akatsama vatete kuzozama kufona. Ndaive ndatombolokwa kare, uye ndiri kuvaona vari malafi dhabe pamasocial media sites. Ndakakariswa chikwehle chebhora chakaiswa simende yakaoma. Ndakakava ndikakuvara. Vatete ndanyora ino nyaya ndichiti ndikumbire Melo ruregerero. Aripo pano paplatform. Melo maikuzi, mwana wamai wangu, wati ndifewe here? Ndakakanganisa ndiregerere. Sapatina yangu yaparara. Majuru anoonererwa pavanhu. Ndiregerero kani Melo ndachema hangu. Ndinokuvimbisa ndadzidza chidzidzo. Handifi ndatarisa murume munhu zvakare. Ukandiroyonora sapatina yacho ndoinama neglow. Vatete ndibatsirewo Melo apfavise moyo sokuti ndorumwa kwandiri kuita sapatina. Handifungi kuti ndoita 2 months ndiri mupenyu. Martin ndakasiya kane dzora moyo handichazvipami. Nyaya dzakambodziwa madays manageri achangopinda uchinzi vanhu vari kudliwa nemajuru omwe achiisa maliva. Iyi nyowani madzimai anobata paka zvinounda kumerera. The truth is ndanzwa kumerera pandanga ndichiverenga nyaya iyi. If kana munhu akaita zvari pano aiwa taurira naye zvemunhadzi dzachidzidzo kwai ndavhara neglue handichapami zvakare. Tete muri sei ndauyawo neconfession yangu pamwe zvingabvawo mumwoyo mangu. Rakanga riri gore 2008 ndaishanda kumaprazi kuBrits. Yakanga iri Sunday, saka pane minda imwe yevarungu inenge iri kure nemakomboni. Ndokwandakaenda zvangu ndichida tamati. Ndakati ndasvika ikoko ndakamira zvangu ndiri nechemusango ndichitarisa security ndobva ndaona madzimai maviri anga achitobawo tamati riya. Ndikati okay, saka kuno madzimai anouya kuzoba. Ndakagara ndirimo muchisango chiya, pasina nguva vakaenda madzimai aya.
ndokuzouya umwe mudzimai wechidiki apa nemwana wake kumusana, ndokubva apinda mumunda. Paakatanga kutanha tamati ndokubva ndabudikira sagadi, nekuti nguva yandakatora ndakagara pasango ndakaona zvekuti mumunda umu makanga musina gadi. Ndakati, amai masungwa, sei muchiba zvinhu zvevarungu? Vakazama kuda kutiza apa vanga vane mwana, ndikavamhanyira ndobva ndavabata ndikati handi kuvarungu vangu. Vakazama kukumbira uregerero, somunhu anga ane chinangwa handina kurutambira. Apa mabhunu nguva yacho iyoyo vaiti vakakubata uchiba havaidaidza mapurisa, vanga vane zvimaofisi zvavo, vaikupinza imomo vokurova nemboma, vapedza vochichienda apa unenge wasakara. Zvakadaro ndakadonzera mai vaya musango ndokusvika ndikati, amai, kuti ndisaenda nemi kuvarungu ndakutorara nemi, mapedza moenda zvenyu kumba. Amai vaya vakaramba. Ndakazama kuti ndakufonera murungu, chavaingoenda kukumbira uregerero chete, nekuti ini wacho mweya werepi wakanga usiri mandiri. Ndaida kuti vatende nekutya varungu. Kana mazogara pane vana mai vari pachokwadi nevarume vavo. Akazama kuchiridzira asi vakaramba. Apa tiri musango tete tu kudaro, akazoguma akuti chifonai zvenyu kuvarungu vacho ndinorohwa zvangu. Ini wacho kupi neni wacho ndaitoda kubata mati. Saka ndaona kuti varamba. Ndakazoti amai chiendai kumba asi musazvipama futi. Amai vavo vakatenda kusingaperi kuti imbavha dzanga dzasangana munda. Ndiyo nyaya yangu nhasi tete. Ndinoti ndikazvifunga ndinozvibvunza kuti Mwari vakandiregera here, chero ndisina zvangu kuzorara navo, ndipireiwo kune vadare vasandituka, nekuti vakuru vakati kusaziva kufa. Iko zvino ndakurawo ndava nevana, ndakuti ndikaredza rumbo raketai muchawaya iya inoti kudai uri iwe ndinonzwa kuda kuchema. Ndatenda zvangu tete Glory. Mazvinzwira zvavaida kuti vaida kurara nemudzimai uyu, asi amai ava vakaramba vachiramba kusvika vazoti aiwa zviri nani hangu munondirovesa pane kuti murare neni. Ndafarira hangu ndechekuti mukoma havana kuzoda kumbudikidza amai, munhu avo anga asina mweya werepi. Kubritsi uko kuNorth West nditi kana takunotena kudai so takuenda kuArtisi ndiko kwavari kutaura kuti ndiko kwazvakaitika. Zvakaoma hazvo, asi ndinotenda hangu kuti since mava nevana munofunga kuti zvamuda kuitira, before you do anything just think kuti this same thing can happen to your child. Kana usina mwana, Mwari variko kudenga vanozviona. Those who live with the sword die with the sword. Ukaita basa rekurepa vamwe vana nevo vako vacharepiwa. Asi mukoma ingokumbirai kuregerero kuna Mwari. Ende tototenda Mwari kuti Mwari vakataura nemi in a special way, otherwise maigona kuambundikidza. Ende onai vainge vakabereka mwana vedu ega. Ngatidzidzei kurespekta vanhu vanenge vakabereka vana. Nditi alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Aunty Glory, makadini? Ndinokuteererai kuTikTok, saka nyaya dzese dzamunoposta ndinodzinzwa. I need help. Kana pane vanogona kundibetsera, please help. Ndinogara hangu kuPretoria. Vanhu vanobetsera vakunetsa kuwana. Takakurira kumusha kwamai mushure mekunge vabereki vedu vashaika. Tainge takagara upenyu huri average, I mean pakuchengetwa vaitibata zviri nani. Mukukura mune zvinhu zvinoitwa nevanhu vakuru zvekuti isu tiri vana taisaziva kuti zviri wrong. Saka mbuya vedu vainzi vanosvikirwa nemudzimu, but hatina kuziva kuti mudzimu uyu wakabatana neuroi. Saka mbuya vaiita zvemushonga, ende dzimwe nguva taivaona vakapfeka hembe dzemashavi tichingoti amen. Vakambotitemera nyora, asi isu nekusaziva taingoti amen, cause taivadiki. Rimwe zuva ndakura, ndakamuka ndisiri kunzwa zvakanaka. Ndainge ndisiri kugona kukotama, asi sisi vangu vakati kochi. Ndikati I'm not well, musana wangu uri kurwadza nepadumbu apa. Ndakabva ndavhura hembe, kwakuona kuti ndaive ndakatsva dumbu zvese nekumazamungu kuita senge munhu adirwa mvura inopisa. Sisi vangu vakabva vati tiende kumba kuvamwe mai vanobatsira. Takasvika kumba kwaamai vaya vakati madzimai, nezuro makapinda mubathroom mukashandisa chimbuzi asi hamuna kuflasha. Ndikati hongu, nekuti gongo vanoti tinenge tichiwesta mvura kana ichingori pii chete. Vakabva vati ndipo pakatorwa pii yenyu ikagadzirwa. Mai vaya vakabva vati pamunamato ndokubva taenda. Gogo is our own parent, ende inini ndaive ndiri mudhina yekuti no, she cannot do that. Asi sisi vangu vakabva vati zvinhu izvi hazvisi kundibata mushe. Vakabva vaudza mai vedu pakuona kuti ndizvo zvaitika kwandiri. Tikabva taenda kuna umwe baba vekubhinga. Baba vaya vakati inini I don't want to mention names, but ndoda kuti munhu aita zvinhu izvi mumuone.
Saka baba vaya vakabva vaita back to sender. The following morning gogo vakamuka vachirwara kunge munhu akutoda kufa. Sisi vangu vakabva asi ndivo. Ndikati ina handizivi. Sisi vakabva vati handeina gogo kwababa vaya vekupinga vanobatsirwa. Takavasenga tikaenda navo. Baba vaya vakabva vati kuna mbuya imi siyanai nezvinhu zvamuri kuita vana. Muchafa. Kubva ipapo mbuya havatidi kumba kwavo. Patakadzoka kumba mbuya vakabva vati muri kundinanga huroi, rongedzai zvinhu zvenyu muende. Ndobva vatotidzinga kumba. Takatambura kwekugara. Tava kungotenderera kusvika tazokumbira traka kuti anotisiya kuhama dzababa vedu. Tasvika kuya vatete vedu vakati handingakudzingi hangu kuningagodisi zvomuri havana nehanzvadzi dzangu, asi waitoona kuti hatidiwi pano. Ipapo ndainge ndine mwana one. Herino dambudziko riripo, hatiroorwe ini nasesa vangu. Hatishandi tichibatawo zvinhu zvine musoro. Kwababa hatidiwi, vanongoti varipo tingavadini. Tete vakatotibudira pachena kuti havatidi koza tina mari. Kana gogo pandaishanda ndaivatumira mari ndisati ndaita mwana. Kubva pandakaroorwa nababa vemwana havana kufara nazvo. Pamwe nekuti ndainge ndisachanyanyotumira kwavari zvinhu. Zvakabva zvatanga kuvhara. Hapana chatinobata chinobuda. Handizivi kuti inyora here dzavakati temera. Oh, there is more to it. All because takafirwa nevabereki. I used to send groceries nemari nchiti mubereki gogo. Vakatomboya kuno ndikavapa mari asi havana kuishandisa. Upenyu hwakandiomera and sometimes I feel like giving up. But I think of my siblings. Ndorega hangu kuzviuraya. Please muri Zimbabwe, I need help. Before ndakambowana munhu aida 5,000 rand. Apa munhu hana tsitsi kuti uri pahuma 1. Ndio nyaya iripo hiyo. ID aita kutumira audio saka ndazoita zvokunyora pasi. ID atumira audio vari kuti vanga vachichema. She was crying. Moza kuti zvozvekuti munhu anenge ari pama 1 and ndiwo vanoziva situation yavo. Saka dzimongo kuti vanyatsoti djo kuti what is the problem? Haunatsoinzwa because she was so emotional. She's crying and all. Vakati the most painful part is takafirwa nemaparents edu ndobva tatogwa nagogo tikanogara nagogo. But zvinhu zvacho zvinongoitika haumbozvihwisisi nekuti vanhu vakuru vane a way of doing things that we do not understand. Saka guys vari kubvunza kuti vedu inini upenyu hwakandiomera kubva vaisibotumira gogo magroceries. Asi kubva zvavakawana baba vemwana vakanochinogara nababa vemwana dzimongo akati kune mutemo here kwaboyfriend kwahusband. Vasvika kuya zvino havachagoni kunyanyotumira gogo is not happy with that. Kubva ipapo zvinhu zvakabva zvadofara. Everything is closing doors. Saka vari kubvunza kuti even nyora dzatakatumira hatitozivi kuti nyora dzei. Dzatakatemerwa havatozivi kuti nyora dzei. But ndizvo zviri kuita upenyu. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Guys, hatina nyaya dzakawanda nhasi handiti vana vasi kutumira. You guys you should send stories otherwise chitori pama 1. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Hanzi mamukasei tete please hide my ID. Ini nevana vangu tinogara muno mujoni. Muri yeZimbabwe ndinotsvakawo maadvice nekuti ndiri panguva yakaoma. Ndakaroora mudzimai wangu aine mwana wake musikana. That was about 17 to 18 years ago. Nekuti mwana pari zvino ava ne19. Takaita vana vedu vatatu after taroorana kureva kuti all in all tine vana 4. Takagara zvakanaka chose ende ini mwana akauya nemudzimai wangu I treated her as my child. I raised kubva ari baby kusvika muzuva ranhasi. Pandakasangana nemudzimai wangu mwana aiva ari kuma 1 year ikoko. Handizoti go. Handiti asi ndiri kuti mwana ainge achiri mudiki. Makore akapindana ende regai ndirege kutenderera nenyaya ndingonoti go pane dambudziko. Mazuva eCovid mudzimai wangu akarwara zviya zvekuti takashaya kuti chii. Takavaendesa kuchipatara and COVID yaitestiwa asi results aitobuda ari negative. Vakadischargewa vakatomboita kunge vava nani asi one night she took her last breath. Tichidya kudya kwemanheru. Ndaitozama kuvapa chikafu asi vakazongotanga kutadza kufema. Vana vese vaivepo and it was so traumatizing kuona mai vavo vachitadza kufema kusvika vapindurudza maziso. Ndiye Sarai. Vatete takafondera ambulance. Apa mungozivawo kuti vanonoka kusvika. Pavakazosvika vakabva vangoti regai tifonere forensic. It was such a difficult time for the family seeing their mom vachibuda mumba vakaiswa mubody bag. Vatete vana vakachema iniwo sababa
mwoyo wangu wakatsemuka, asi ndakaramba ndakamira semurume, asi mukati mangu musere kutya nekurwadziwa. Mudzimai takachengeta, ini ndikasara nevana, upenyu hukaenderera mberi, asi mwana wangu musikana uya mukuru wekuuya namama vake akabva angotora role yamai vake. Akatanga kuita zvese zvaiitwa namama pamba, even taking care of his siblings, buying groceries, kuita zvese, back to school. Ndiye anoona kuti zvese zvaita, ini changu kungomupa mari. Makore sezvo adai kufamba, ini ndakazoti kuvana ndafunga kuroora. It's been 5 years now. Vana vakataura zvavaitaura, vamwe vakaratidza kuzvifarira, vamwe vakasazvifarira, sezvo ndati ndine vana 4. It was 4 different opinions. The older one akati no need to marry, ndiripo pano. Ndakambofunga kuti kutaura kwevanana, asi ndakazoti ndarara munhu kwava kupinda mubedroom akashama. Munoziva kuti mwedzi wakadai wakaoma. First day ndakamboti pamwe huwanana and I resisted. As the following day mwana akabika tikadya tikanorara, ndatobatwa nehope ndakanzwa kuti munhu atopinda mugumbezi. Vedwe saka ndizvo zviri kuitika kuno. Ameno kuti ndoita sei. Saka ndiro dambudziko rapindana nababa iri. Ndaona sekunge pane dambudziko rekuti handi munoziva the human mind, the human brain is got a way of thinking. Handizivi kuti mwana akarasikirwa namai zvekuti anoda kusvika pakutora role yamai, kutora take care of the children, nekuti akamwe kapiti. So hamene vari kupsychology munogona kutiudza kuti zviri kunyatsofamba sei apa kusvika munhu anosvika kuna 30. It's really strange, but ndoona sekuti panoda I don't know, munongosiyawo macomments enyu guys motiudza kuti what can he do. Anyway, semurume apinzwa panguva yakaoma ndibaba vemwana, iri semaonero angu mwana wakakudza kubva 1 year kusvika nhasi ane 19 kana 20. Mwana wako, it's your child. Vazhinji venyu munana daddy venyu vasiri biological fathers. Your stepfather is your father. Semaonero angu, even though pasina hapo ropa. Anditi asi ndona sekuti ndi baba vake. Semaziviro andiri kuita kana ndiri wrong mundi correct. Do you know kuti this child is 19 and mutemo unotaura kuti mwana at 18 they can make any decisions that they want to make because mwana akura ane 19 and all. But handi munoziva kuti what you want at 19 is not what you want at 21. Sometimes we make silly mistakes. Most of us here we made silly mistakes zvokuti unotocheka kuti what was I even doing. Saka ndona sekuti and vanoti kwai your frontal lobe inozonyatsoita developed at what? At 25. But of which frontal lobe ndiyo responsible for making my decisions akadai, otherwise munhu uwanana kusvika 25. Saka I think baba vanofanira kungoita decision yekuti ndidate. Baba vanofanira kungoita decision yekutomira kuti this is wrong. Because apa if we let the human nature take over, pasina control, sometimes you have to control zvinhu. Ndotoona sekuti baba vakarasikirwa nemudzimai wavo, mwana akarasikirwa namai vavo, zvinova kuchichema vachinyaradzana. These are people who are grieving. But zvozoda kuti mozopepuka kumberi moti yowe majokosi rudziko atiri kuita. Handiti hazvina kunaka. Alright guys, ndinokurudzirai kuti murambe muchitumira nyaya dzenyu. Izvo tiri kupinda paweekend kudai, tumirai nyaya dzenyu guys. Nhasi china chemadzimai, fadza madzimai, we gonna fadza you ladies. Don't forget kuti tichingobva ipo pano tichibva taposta china chemadzimai. Tinokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvekare mangwana, muzuva ramangwana nedzimwe nyaya dzenyu zvakare. Tinokutendai. Mwari akuitirai zvakanaka. Bye bye.